vanozviti Tshabangu uyu wefesi nenge chigubhu chekuitira wetu uyu uri murume vanhu unoti wabvuta pati yemunhu wotoshinga kuchemerera kuda kushandisa fesi yemunhu. Shandisa yako fesi inenge kumagaro kwegudo iyo, nemuromo wako unenge ichembere kuitira wetu. Iwe unonzi Tshabangu iwe ndorimwe wodusiwe. Unofunga kuti mwana wako achasara achirarama nenyika ipi? Kana iwe unofunga kuti harawa dzezano idzi dzikabva uchasara uchichengetwa nenyika ipi? Igeneration ipi auchararama nayo neunhu hwako hwaunoita iwe? Pachindevere munhu anodhidha abantu, umuntu odhidha abantu ngesindebele bati ngumdhidhi. Umuntu odhidha abantu ngesindebele ngumdhidhi. Tshabangu ngumdhidhi wena. Shandisa yako fesi neguma rinenge gwire dhongiri, noti kushata kunge sadza rembwa. Tichashandisa fesi yaichamisa property yemusangano. Tichaenda kumakoti. Makoti acho akagodii kukugadzira chioko chinenge chekudo icho. Inhamo kwauri nevana vako, wakatukwa iwe mbwa unoshandiswa nezano kudestroy your life, to destroy your future, even future yevana vako. Sipukupuku semudhebele uyisiwula somuntu akayitinki wena wahuliwa mama wako wakuhula tano isifebe ngumdidi wena Tshabangu. Benzile munhu zvino zvawasara nechitanga chisina ng'ombe nedemhe remota injini yakabuda kare toba oti kwaitosara ishandisa fesi yemunhu. Unofunga kuti mukoro uno kuchine munhu asingazivi kuti chamisa ndeupi, chamisa ainda nepati ipi? Unofunga kuti pane munhu asingazvizivi izvozvo mukoro uno? Uchiita muromo unenge chibereko chebere kudero uchifunga kuti kwai unoshamisira. Vanokunyenamira vanhu vezano vachikusekerera. Inda unovhunza Monzora. Ari kungosara Monzora achingotuchaira nefesi yaTsvangirai. Hauna mablessings aTsvangirai. Chii chakaitika naMonzora? Ndo zvauchaita iwe. You are not going to destroy Chamisa. There are many Chamisas out there. Imbwa iwe unonzi Tshabangu iwe. Ichakusvipa zanu idhango, just using you kuti ivo varambe vachiba vachizvifukidza nevana vako. Hauna kana basa raunoshanda, hauna kana chinhu chauinacho. Woti kwa hey hakune property yeKamba yepati property yeKamba musuno wanyoko. Property yeKamba uzohamba ukipi mama wako ianda uzoibona la pakati property company. Hauna kana sendi rako kana une receipt yako yakambobvisa mari ukaisa pa-CCC utiratidze. Property yeKamba nipi? Kana mchiudzana nhema kuzanu ipefu kunchika hey mari hatina mari yatakapiwa nezaniso. Saka iwewe nana mutsango wako muri matusi mose. Iwe unonzi Tshabangu una mutsango naPatrick Chinamasa muri matusi. Mbwa dzevanhu. Property yeKamba nipi yaunoziva? Unopopotera mari yekudonetwa nevanhu. Chamisa ndiye aibata mari. Mari yedu yose yakashanda yose hatina dambudziko TCC. Mari yedu yose yakashanda. We managed to field my MP. We managed to field my councillors. Mari yedu yakashanda zvakanaka. Ameno yako kana pane sendi ramai vako ravakahura vakaisa mu-CCC utiudze. Wakajaidzwa neshamwari dzamai vako dzaikuchekera magaka uri kumusana Tshabangu. Mai vako achimama. Duzvi remunhu. You are pushing us to a corner now. Toda kukuona indai kumatare yenyu yekumama yayo ana malava mbwadziya ndee kumatare ikoko unoti kwa hey Chamisa akashandisa mari yeKamba zvisirizvo duzvi. Harawa dzezano dziri kuenda idzi tichasara newe and you will pay for this. I'm telling you. Nyenama uchinyenama uchi kushata unge cheni dzakaunganidziwa. Mari yeGoFundMe ndayo GoFundMe muvhunza. Kuda munondifunga kuti muchatora moto kwai pakatengwa bulletproof. Zvamai govhunza kuti iripi. Zvinori kuti property yeKamba ndiri kupi.
mari yegofandimi inobviswa kuna Chamisa yakapiwa Chamisa maoko ende chipo chegofandimi chaibvisiwa chaida kubviswa chaipiwa munhu haisi mari yepolitical party mota yaida kutengerwa security reason for Chamisa. That one is a gift yaChamisa. Ungaenda uchinoclaima kuti mapresident apiwa munhu pabirthday rake kana mapresident apiwa pababy shower yake woti ndipe heyo. Hauoni kuti uri dushi? Iwanzi Tshabangu uri dushi iwe.